Okay. Hi guys. Now we are getting to our 11th sentence of pronunciation. Hope you guys have caught up with at least 3/4 of the dialogue, or at least the passage by now. So getting into the 11th sentence, it starts the top of the page. What we have here is ru, rume, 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 mbo, mborume, mborume, right? Chi, chimborume, ka, chimborume, ne, ka chimborume. Just going a little bit faster because some of these words we have done them before. Hopefully you guys have catch up with, right? Then ve, at the top of the page there we have VHE, ve, veneka chimborume, veneka chimborume. Then the one that follows, ra, veneka chimborume, zora, veneka chimborume, chidzora, veneka chimborume, chidzora, veneka chimborume, ti achidzora, veneka chimborume, kuti achidzora, veneka chimborume. Right? Then top of the page here, dzi kuti achidzora, veneka chimborume, mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume, ra mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume, mbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume, kumbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume. Okay, sorry for that. Just 1 second. Right? Kumbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume. Right? Akakumbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume. Okay, let's just erase this before we go to the next page. Okay. Yeah. Okay. The next page is top of the page, akakumbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume. Right? Mwari from Mwari akakumbira, Mwari akakumbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume. Mwari akakumbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume. Viri Mwari akakumbira mwedzi kuti achidzora, veneka chimborume. Maviri Mwari akakumbira mwedzi kuti
achidzora vheneka tsvimbo rume. Remaviri Mwari akakumbira mwedzi kuti achidzora vheneka tsvimbo rume. Shure memakore maviri Mwari akakumbira mwedzi kuti achidzora vheneka tsvimbo rume. Mushure memakore maviri akakumbira mwedzi kuti achidzora vheneka tsvimbo rume. Yeah, so that was our 11th sentence. Thank you, guys.